zvazvinoita huku inofira pamazai. Mumwoyo vachinetseka zvakwaedza vana vangu vese vanodyei. Kurera vana vari wani baba sevashaya variko kuDubai. Ndio zvazvinoita huku inofira pamazai. Mumwoyo vachinetseka zvakwaedza vana vangu vese vanodyei. Taitomborara nenzara baba vachifamba nenhavhara apa vachishanda kutafara. Wachanawo koma vangu vaidhiraivha makombi. Bamukuru vari maneja kubhengi apa mai vaishaya kana rendi. Gore raipera vasina kana sendi. Amai zvaiva kurira mweya wekubereka. Kurera vana vari wani baba sevashaya variko kuDubai. Ndio zvazvinoita huku inofira pamazai. Mumwoyo vachinetseka zvakwaedza vana vangu vese vanodyei. Kurera vana vari wani baba sevashaya variko kuDubai. Ndio zvazvinoita huku inofira pamazai. Mumwoyo vachinetseka zvakwaedza vana vangu vese vanodyei. Wayasevita takangokura tiri vekufudza mombe. Pamba pedu taizika neurombe. Apa taishaya yekupfeka hembe. Taingosonerera nekupfeka nembe. Asi chandoziva one day zvichanaka. Dziri mota mumba medu dzichabaka. Vaitumira zvidhoma vaisadaka kuti upenyu hwedu hungomuka hwakanaka. Vita kurera vana vari wani baba sevashaya variko kuDubai. Ndio zvazvinoita huku inofira pamazai. Mumwoyo vachinetseka zvakwaedza vana vangu vese vanodyei. Taitomborara nenzara baba vachifamba nenhavhara apa vachishanda kutafara. Wachanawo mukoma vangu vaidhiraivha makombi. Bamukuru vari maneja kubhengi apa mai vaishaya kana rendi. Gore raipera vasina kana sendi. Amai zvaiva kurira mweya wekubereka. Kurera vana vari wani baba sevashaya variko kuDubai. Ndio zvazvinoita huku inofira pamazai.